Pamusoro imama. Yangu ndeyekuti Cynthia akandipomera kuti ndakaurayisa aimbova murume wake. Saka ini ndoda kuziva kuti ndakamuurayisa sei. Mavezi. Unoda kuziva kuti makamuurayisa sei? Ndakamuurayisa sei? Imi makamuurayisa sei? Kwete. Oh. Alright, mbambe nyaya. Muna chimapepa here? Maplan? Right. Wati iwewe unoda kuziva kuti wakamuuraya sei? Ndakamuurayisa sei? Kuti paakaurayiwa pacho ndinogara kuRobert. Kune munhu akafa here? Aripo. Akafa sei? Akabayiwa nebanga kubhawa. Kubhawa kupi? KuAlabama. Ndiye mukadzi wekuAlabama here uyu? Muri kunzwa here zvinotaurwa nevanhu? Ati muri kunzwa here zvinotaurwa nevanhu? Ko munenge muri kunditarisa muchiita kunge muri kuda kufungidzira zvandiri kutaura wani? Vapindurei zvavari kutaura. Manzwa here zvavataura? Pindurai muchitaura zvavari kutaura. Mavambo enyaya kuti nyaya yacho itirerukire. Inini nababa takasiyana. Tane 3 years tasiyana. Ndibaba vevana vangu 4. Iye akafa? Akafa. Ndakati ndashanya kuAlabama. Ndakamutsiwa kumapast 2 ndiri mumba masisi vangu. Zvikanzi mhanya kuno baba vevana vako vari ndinonga matumbu ari panze. Ndakamhanya zveshuwa ndakaona matumbu ese ari panze. Ndobva ndatsvaga mota. Ndobva ndavaperekedza kuchipatara vangu vari vapenyu. Ndiri muroad ndaiti baba Niyo chii? Zvikanzi vani. Ndikati ndivanani? Zvikanzi hapana wandoziva. Ndikati inyaya yei? Ndafira Michael. Patime yaitaura handina kufungira Michael apa because Michael ndaimutora sasisi vangu kubvira tichikura. Zvadaro tichinosvika kuchipatara manesi akati kuti tidedze uende kupolice nemunhu akadai azviitika dedze mapurisa auye pano. Mapurisa ndobva auya. Akabvunza kuti wadairwei kudai so iye akangotanga kuti Michael ndobva atanga kugomera. Haana kuzokwanisa futi kutaura anga akungogomera semunhu anga ane mapanga 6 rimwe rakatobaya mapapu. Ndobva aiswa kuHarare nechikokoko akasvika akafa day rechitema anga asichatauri nevanhu. Zvadaro ini handakufungira uyu. Mapurisa ndobva ati iwe uchienda kuAlabama uchinotsvaka kuti kumabhawa sezvo akabairwa kubhawa anonzi Michael ndiani. Ndobva ndatanga kufamba ndichibvunza vanhu nevamwe vasikana vanowanikwa kumabooking ikoko nekumabhawa ndakarishaya zita iroro. Ashaya kudaro tiri parufu vanhu vakatanga kutaura senyaya vachiti ah Zivanai akabaya baba Neo yaive boyfriend yaMichael. Ini ndokuchitanga kubatanidza nyaya kuti baba Neo aingoti Michael. Urikutoti Michael sisi vangu here? Zvikanzi ehe. Ndobva kwataura vamwe vanhu 3 vakati inga wani vaitofambidzana nababa Neo vacho. Kwakatombouya hameno ani mumba macho vakawanikidza varimo. Ndikatozovabvunza nyaya yacho apa vakati taimwa doro takarara. Hameno kuti vaimwa sei doro vakarara pamunini nekuti inini aive murume wangu. Zvadaro ndobva ndafonera mapurisa ndikati munhu wamaiti nditsvage ndamutsvaga ndisisi vangu. Zvikanzi aripo here umuudze kuti ngaauye. Ndobva tamushaiwa. Takazomuwana mangwana zuva rodoka. Vakati zvanzi vakati zvanzi nemapurisa huya kupolice mangwana na 7 kuzopupura nenye zvenyaya yatakuudza iya iyi. Iwe. Akabva ati Voni horait asi mainio mandidarirei kundiisa kumaoko emapurisa. Ndikati nezuro patakataura nyaya iyi wakataratidza kushaya hanya nayo because nyaya yakatombotaurwa manheru acho chaiyo yandakanzwa. Nokuti iye akauya nemunin'ina wangu Brenda vachichema zvaibhohwa zviya zvokuti vavakadhakwa vakapfeka mashoti vari varoora mumusha. Saka taivatsiura muchemero wamuri kuita apa makadhakwa muchishandisa doro apa makapfeka mashoti emamonerawo mazambia maratidzawo hunhu parufu. Vakaramba vachingochema. Saka Brenda akabva azerezera. Akati apa ndiye akasakisa kufa kwabamukuru nokuti aidanana nababa Niyo. Akabva aita umwe asi asiri akatanga nyaya iyi, akaipupura. Ndobva tisi tangoti hapo. Saka mangwana acho akanditi ndiri kuenda kupolisi ma7, haana kuenda. Mapurisa akazofonera kumapast 4 akati Melody wako haana kuuya kupolisi. Ndobva tamutsvaga tikamushaya. Iwe mupana yo, iwe munhu mukuru iwe, tinokurova ipapo wanzo. Melody haana kuzombowanika. Melody ndakatanga kutaura naye ndiri pafoni, ndati kwauna kuzoenda wani kupolisi, zvikanzi ndiri kurwizi handiri kumazowere, ndiri kutsvaga mari yekuti ndiende kupolisi kuya nekuti mapurisa anondipinza bhizi nekufamba. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Akazotanga kunetsa umwe sisi wangu anonzi Fawo, achimuti iwo ndiwo akaudza mai Niyo nyaya iyi, hakuna umwe, ini ndini mai Niyo vacho. Fawo ndobva andifonera ini achindikandira mameseji, waudzirei Melody nyaya yakadai, ini ndakambokuonawo here? Ndikati kwete, haumo munyaya iyi. Dai Melody akauya kumapurisa akaudzwa, ende ndaida kutomuudza vanhu vese vakataura nyaya iyi vari kuipupura, kusanganisira vaizviti mai vemukomana wacho. Mukomana wacho ari kunzi asati abaya aitogara achipupura kuti ndikaona baba Niyo vakumuita zvinogara zvakadaro, ndakamuwanikidza ari kumba megirlfriend yangu inini akandimhanyisa. Ini hapana nanyaya yandoziva, inyaya dzaitaurwa parufu. Ndikati Melo handisangana kupolisi, nyaya ipupurwe kupolisi, ucheneswe mumaoko ako zvipere. Ndobva yangopera yakadaro. Ndakashamisika ndakuzofonera zvichinzi vanhu tokumbovhunza munowanikwa kupi, tiri vekwachief. Ndobva ndavapa madirections, ndobva vauya vakatibvunzira nyaya, vakati kunzwa kumwa munhu uyu. Ndati ai nyaya ndinoipupura because ini nyaya yekunzwa kusanganisira namufi akasiya ataura zita iri. Ko huroyi huri kunangwa papa apa, hure nehuroyi zvinhu tu zvakafanana here? Iye akati bepa rakanzi huroyi. Atiri kutobvunza ivo kuti kana nyaya yanga iri kunanga iri yekungoti ndanzi ndakaurayisa munhu muchihure, ndaidanana nemunhu kusvika aurawa, huroyi inoshanda papi? Ivo handina pandaka. Ndiri kubvunza ivo ava, ndivo ndiri kubvunza. Ndakati ndakapomerwa ndakaurayisa munhu. Bepa renyu rinogona kunge rakatonyorwa neni chaiyo. Muri ini wamaitotaurira nyaya yacho iri kutaurwa nevanhu. Saka harikanganisike kunyora because ukatokanganisa kutaura iwewo zvaunongotsanangura nditotokuudza kuti aiwa haasiriwo matsananguriro acho una ungaite nyaya yacho, unoda kutsanangurwa so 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 so. Handiti mapona maita kunge hamheno zvekutongofungidziranwa nekuita sei sei, but munhu achikuudzai kuti aikufonerai kuti uyai kumapurisa munzwe zviri kutaura vanhu kuti iwe ndiwaurayisa munhu, asi munhu wacho unanga wakarambana naye ka? Mamakarambana. Saka ava inopinda sei? Inini ndainetswa nepolisi ndoda kuti takaenda nemunhu wacho kuchipatara. Ndati muri kunzwa kana muchibvunza kutaura ava kuti imi munopinda sei, imainge makatorambwawo kare. Ava ndovakarambana nemunhu wavo, ndovakanditi inini ndakaurayisa munhu. Makaurayisa munhu aiurayirwa kunzi nerimwe zuva munhu akamuuraya uyu, handiti akambouya akadzingirirwa nemurume akanga ari wamai ava ari mumba menyu. Ndozvavari kutaura? Ndozvavari kutaura. Ava ndizvekunzwa izvi, kana mameseji avo arimo akati ndakanzwa, havana kuzvionesa tisipo, kugara kurogeti ivo vari kukadoma, zvese zvakaitika zvakaitikira kukadoma, isu tisipo, tikugara kurogeti, takabva muna January kukadoma tienda kurogeti. Zvekubaya kwavo bani ava murume wavo tanga tisipo, tizvokungonzwa chi pafoni, tanga tisipo. Makazoenda kurufu muna January, zvakaitika muna March. Ko imi wamaita aikudzingai parufu ndiani? Ndivava. Manzwa here? Aiwa, kudzinga kuripo kufunga kwavo, but kutsanangura kwamaita maiti ko hamuna kupfeka pavanhu, mamiriro amakaita amusina kupfeka pavanhu haaite. Tiri varoora tese. Muri varoora, ndizvowo zvatingaita here? Mauya makapfeka zvikabudura zvebasa pazvisingafanirwi kunge zvakapfekwa, toti munhu aitadza here kutsiura umwe? Muno munhu akauya mukadzi akapfeka tirauzi tinoti aiwa dai madai ukapfeka tirauzi rako ukaisa zambia rako pamusoro nechivanhu takudii, takutaudzana. Havasi kuramba amai ava. Plus ndiri kufara kuti vari kuratidza kuti kwamai vasungisa muchiti ndokwavanogara Hakusiriko kwavari. Makawanikwa kupi ambuya? Kuakichwa kuAlabama kwacho ndokwakazouya mupurisa wedu achikusevhaisa munhu. Ndozvatiri kutaura. Pamakanzi muri muchisungwa takatotuma mupurisa wedu akaenda kuAlabama. Atoda kuti titaure huonesti hwemunhu. Huonesti hwemunhu hwekutaura kuti aiwa ndiri pakati. Kana muchindida huyai ndopandogara. Wotodharekita munhu ndiri pano paAlanville. Munhu amboenda kuChakari kunhingi uko kuOld Chakari Road. Wodzoka vonhingirira. Saka imimi chitaurirai dare pamuri kufunga kuti pangangodaro pasina kufambirai zvakanaka. Tiyanani ipapo. Inini ndinoda kutaurawo kuti munin'ina wangu anga aripo vataipomerwa naye tichigadzirwawo nyaya dzacho sezvo isu tawirirana nemurume tichigara tukadoma ikoko. Ivo vakaramba Imi makazobva ukadoma gore ipi? Takabva muna January. Iye murume akafa rini? Muna March. January, February, March. Choipa chitsata mwenye ndozotaura chinyanja. Handiti kana ane mabasa akewo aakanga achizviitirawo. Anomuona kuti mukadzi anga atosa. Ndiwo makaita naye vana here? Mune vanga ane vana vacho naye 4 atosiya. Chitema chinopfuka. Mazvinzwa mai. But hatidi kuti munhu kana paitika tsaona handiti ka yozorwa zorwa vanhu. Izvozvo hatidi. Hatidi. Mai ava handifunge kuti vaitozorwadzirwa kana kurwadziwa kusvika paextend yekuti vatonanga munhu uroyi kuti iwe ndiwe wakauraya munhu. Munhu akasiya vana 4 vakatonobereka umwe mwana wavo ivo pamusoro pe4 vaakasiya. Hakuna zvinhu zvakadaro. Munhu akabaya murume akabatwa. Amujereka. Ngapikire mhosva dzake. Saka munhu akauraya munhu naakaurayisa munhu, anenge auraya munhu ndiye anosungwa. Aurayisa munhu kana angave ane azodini haangasungirwe nyaya yekuti kwanzi ndanyengwa saka ndini ndazokonzera kuti paurawe munhu. Hakuna zvinhu zvakadaro, hazvisungise. Handiti mazvinzwa ambuya? Mapurisa anga asingadi kuvasunga aiti anokwanisa kutibatsira kubata munhu wedu sezvo anga atiza. Akanga ari boyfriend yainyu. Handiti maidiwa kuti musaperekedzere munhu auraya munhu zvichiita as if imimiwo anogona kutotizira kwamuri musingazive kuti ndozvaasiyadi aita zvinowanikwa. Saka imimi sezvo muri imimi munhu ari pedyo naye zvichida mungatibatsire. Mapurisa anoda information kuti vabate munhu. Handiti mapawa. Asi vashoma vanozobvuma kumira kana panhu padaro kuti munhu aurayisa munhu iye unomira ipapo. Vashoma. Handiti mapawa. Saka nyaya yenyu ndakaitarisa ndeye makwai kwai. Mai avakakuudza here nemuromo wavo kuti ndimi maurayisa murume wangu? Akaitoti kwanzi. Handiti mapawa. Mune vanhu vari kutondiudza kuti zvakati. Kwanzi. Kwanzi. Iyo vanhu ndikawadza kuti saka inini ndoenda kumapurisa. Tsamba yacho yekumapurisa ndeipi? Hapana. Imimi muri kundituka muchiti endai munomborohwa. Ndimi muda kundiendesa futi kumapurisa. Imimi muri kuti endai norohwa muchataura nyaya yenyu zvakanaka. Handiti muri kuona kuti musina kuendako munhu wachona akatobatwa akaenda ezvino anotoriko. Mapurisa acho haana kana kumbondinyorera kana tsamba. Nekuti vamuna fixed board hamuzikanwe kuti muri papi munogarepi munodini dini. Handiti mapona. Ndosaka vasida kutaurei nemi. Havana nhamba dzenyu dzefoni, havakuzivi pamunogara vakazodini dini. Handiti mapona. Maya mungona nyera. Every citizen by birth or by right or by registration Kana paita nyaya, polisi ine mvumo yekumudeedza kuti vatsvage zvemhosva yakaitwa. Yes. Kana mukangwana idrop kuti vanomboita boyfriend yenyu, vanouya kunyange pane havasina chavataura, vaida kutsvaga chi culprit akaita mhosva yekuuraya munhu. Haisi nyaya mungamhan'arire munhu kuti abhadhare, amunzi makatarirwa. Because panenge pafiwa ka zvakawanda zvinotaurika ipapo, handiti? Asi chiri kufadza ndechekuti imimi hamusi kutsvagwa nemapurisa kuti makakonzera kufa kwemunhu, handiti? Munhu akauraya munhu nemhosva dzake, handiti ka? Akatobatwa kana akatongwa, anotori mukati izvozvi nemedha, handiti mapoa? Imimi kana musina ruoko rwuripo, makachena, handiti mapoa? But mangwana akasvika, mukanzwa manzi nemapurisa, "Svikai pano, svikai," handiti mapanzwa? Svikai, ndokuti muchene kumapurisa, handiti mapoa? Nerimwe zuva munorapa zvimwe zvinhu zvikazokutsikirirai. Ava vari kupupura, imuri kupupura, makanga muchitamba mese, handiti? Chazoipa ndichochi here izvi, kana kuti chazoipa ndechemunhu wekuti uri kutamba naye anonyengwa neboyfriend yako? Handimaona nyaya iyi, hakuna angatomboifarira. Last week takatonga imwe nyaya panapa, ndakakudembai vanhu imi, please. Ndakarwadziwa usingaiti. Shamwari yakasiya munhu kumakomba kugadzema, ndobva yanotora chii, ndobva yanotora kubva kugadzema kuenda kumusoro uko kukachana kubva panapa, ndobva anosvika, ndobva abatwa ari mumba, yasiya mumwe wake kubasa. Iye ndiye shaft owner wemugodhi, ari shaft owner. Manager wake waakati ndiwe manager, ndiye munhu wakutorera mukadzi, handiti ka? Asiya manager varungirwa basa rese nemari, nemari unenge wapiwa dzekuti kana vakomana vakongoti matochi pari, imimiwo kana kuzongozoningira mukaona kuti pari safe, munombonomwawo mbichana, handiti mapaona? Abva anobatwa uko uko, uyo ashaya munhu kuti a munhu uyu a, ndobva afona akati, "Munhu wedu uyo watiri kususpecta kuti anogona kunge achitora amai ava kuno kubasa, ane nguva tisiri kumuona." Ndobva vamaunda, ndobva vamubata ari mumba, handiti mapaona? Ndichakupai vhidhiyo yacho. Ndoda kuti kana muchikwanisa, hamene munoikwanisa kuibuditsa sei, mune right yekuibuditsa. Akazvambaradzwa zvakaoma, handiti maona? Akarohwa mudzimu ukasara padiki diki kusvika, handiti mapaona? Muchinda akazouya nemotikari akatakura uya achinzi tabata kuno, handiti? Ndiyo akanosvika kuye kwewoita basa rimwe randakatozovhurisa madockets kumapurisa kuti ngaasungwe, handiti mapaona? Akati, "Kumurai muite zvamaa muchidii, muchiita basa riya hariitikire pavanhu ka. Kudodii, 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 iwe iri kuramba kuzodai, yakazodini dini kadii?" Handiti mapaona? Panozongobuda nyaya yekuzorova, nekuti zvamunoda kuti vanhu vaite manje hazviitirwe pane vanhu, handiti mapaona? Imba yenyu yamakavaka chai chaiyo, munotonowana imwe pateni dzacho, handiti ka? Yamunonochipindira basa iroro, ndo rainzi munhu ita. Tichakupai vhidhiyo yacho muione, handiti? Saka zvakatitsamwisa mukaona paya paya tichiti huyai kudare. Hatingakuudzei kuti, but nyaya muri kutaura ya, tinokudeedzai kudare kuitira kuti imimi vapenyu masara, handiti ka, muenderere mberi neupenyu hwokusafunga zvinhu zvisina basa, handiti mapaona? Chitema chinotevera muridzi wacho ane mhosva. Ezvino ndikaita ronda panapa apa, Betadine ndikaidira panapa, ikayerera panapa, haidarike pano pandakakuvara panapa, handiti mapanzwa? Inosvika yongoroti ta, yapfuurira, unoona yakudzokawo kuti a yakuenda pane ronda, handiti mapaona? Saka ndo nyaya dziripo dzekuti murume kana kuti mudzimai haashewe vanhu vagowirirana. Handiti mapaona? Munovengana kusvika murufu. Handiti? Saka imimi nyaya inoda kukubatsirai apa. Ndimi vapenyu vatasara. Ushamwari hwenyu hwoparara here nemunhu ari kumakuva nemabasa ake? Uye haana kuurayirwa kunzi amwadoro stereki. Aiurayirwa nyaya yekunzi ndakakuwana uri mumba megirlfriend rangu. Handi mapaona? Ukandimhanyisa. Handiti mapaona? Akakurirwa simba akazoronga kuti munhu ndomuuraya sei. Ndobva auraya munhu. Ezvino ari kupichi? Ari kujere. Imimi izvozvi kana muri imba yaurayirwa munhu, manyengwa nevarume vangani kubva murume afa here? Mune rebho here kunzi vakasiya vaurayisa munhu kana kuti vakazodini dini? Imimi kwazvaitikira, you were not there. Saka munhu anoda kutiraya kukuzorai tsvina. Aiende pamuridzi asina kuiita tsvina yacho. Handiti mapaona? Saka kuuya so mudare zvamaita izvi zvinobatsira kuti musafungirane mweya usina basa. Imuri vanhu vagara muchiwirirana. Handiti mapaona? Uyo mukadzi uyo ane vana 4 nemurume akafa. But murume wacho iyeye akanga amusiya kare. Handiti mapaona? But semunhu wakabereka naye, maybe ndopaakanga achinotora chi kuti ko ndingaite sei vari baba vevana vangu. Handiti mapaona? Havangatozosvika pakutoti ndingi ngazodai ndiye akazodai. Hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Hazviko izvozvo. Imi endai muwane pekutangira kuti iye zvino imi makuzvigarira kwamunogara, mozvigarirawo zvakanaka muri ikoko. Avo vamai avo vachifungawo zvevana kuti vanorarama sei. Vakasiyiwa nemabirth certificate revana vese. Ndokuchenjera ikoko. Handiti mapaona? Imi michenukai ambuya. Kana mai avo vakapfuurira mberi nechakaipa pamuri chamusingazivi, munochiona kupfuka kwacho. Chinopfuka. Handiti mapanzwa? Mozviendera kumba kwenyu. Handiti vanotogarawo kwavo vega. Imotogara kwenyu mega. Hapana chinotombokuchekanisai ukama. Dai murume wachona anga aripo iye tichiti haa nerimwe zuva anodzoka kuzouraya mumwe kuti umbowo husabude. Zvino akatoinda, akatobatwa, imi musiko, hamuna pamuri kutsvagwa nemapurisa kare. Saka endai munogara zvakanaka. Munyaya iyoyi, endai zvenyu munogara zvakadi zvakanaka. Sehama nehama dzakagara dzichigarisana zvakadi zvakanaka.